kuno kuMashonaland East, vauye kuno kuMarambapfungwe Uzumba. Vaya vanotamba njuga vauya kuno kujoka, noti yeMashonaland East chete, asi yenyika. Noti kana mamwanduka masimuka hapana chakanaka, kana maballot box acho ese anozunguzika. Vati vanouya kuno vazokurukura nemi kuti patatarisana napo apa musi wa 23 Nyamavhuvhu kwangosara chete mazuva anokwana 10 kuti tipinde muballot box. Saka chatiri kupindira kuballot box uku chii? Hongu zviri mubumbiro remutemo kuti mushure mamakore 5 oga oga tinoenda tonosarudza vachatimirira kumakanzuru, vachatimirira mudare reparliament, vachatimirira kusenate. Apo patinenge tikange tavhota zvakanaka ndo munobuda masenators, ndo kuchazobuda women's quota nekumakanzuru zvimwe chete. Asi chikuru chatinenge takanangana nacho nchekuti pavanhu vose ava panodiwa captain weteam. Saka team ZANU-PF ina baba muzvinafundo Comrade Emerson Dambudzo Mnangagwa, ndo vakatungamirira chikwata chedu ichi chatinoda kuti chitambe nhabvu yekuvaka nyika, yekupedza urombo, yekupedza nzara munyika yeZimbabwe mumakore ari kuteera iwayo 5. Takanangana nemuono wavo wavakaita wa 2030 kuti muna 2030 nyaya yenzara panenge pachina, nekuti izvo ndozvo vakaisa pasi pahurumende yechipiri, Second Republic, pavapinda muoffice kuti let's do away with hunger, let's do away with poverty, let us make Zimbabwe the jewel of Southern Africa, the jewel of Africa. Saka kuti ite mbiri iyoyo itisvike ipapo zvine mutsindo, ndo kunge tavaka nyika yedu mugwagwa yapo muri kuiona iri kuvakwa. Kure kwenzeve meso anoona, kure kwemeso nzeve dzinonzwa. Hakuna nzvimbo, ward kana district kana province musina kuitwa chinhu chikuru, angava mamigwagwa, zvingava zvicherwa zvepasi, angava madhamu, ingava nyaya yezvedzidzo, zvingava zvipatara, kunga nzvimbo dzekushanyira dzinoingwa nevamwe vari kunze kwechitsuwa chino. Zvose izvi baba Mnangagwa nehurumende yavo nemachinda nemhandara dzavanosenza nadzo zvaitwa. Pangava panomhara nhandare dzendege muri kuona dzichivakwa munyika muno. Hondo yatangozosangana nayo yachataurwa nababa ndiye zvidhakwa zvetumbwa zvemutoriro. Izvo kwete, ngatisvibire pasi, handi kuvaka nyika ikoko. Saka patiri kunanga pasarudza apa toteerera zvakakwana mashoko achataurwa nemutungamiri wedu
ekubatana, ekunzwanana, ekuwirirana, ekuyanana, erudo pakati pedu. Taita izvi tinonyadzisa nyanya dzese dzanga dzakaburisa maziso nekuvenga chitsuwa chino vachida upfumi hwedu. Saka ndoda kukukumbirai kuti kunyarara kwamakaita chiteyai nzeve ndichisumudza zvino muzvinafundo mukuru wechitsuwa cheZimbabwe, uyo mutungamiri weZANU-PF, mutungamiri vane zodzo rekuteerera zvichemo zvevanhu, vane zodzo ravakapuhwa naNyadenga rekutungamira chitsuwa chino, vane rudo nemi, mutungamiri vane shuviro yebudiriro nekuzadzisa zvido zvedu tose. Ndivo vanoremekedzwa muzvinafundo Comrade Emerson Dambudzo Mnangagwa. Pamberimberi neZANU-PF, pamberimberi neZANU-PF, pamberimberi na President Emerson Dambudzo Mnangagwa, pamberi nekubatana. 23 Nyamavhuvhu, votes ED fe. Nyika ichitongwa, ichinamatirwa, ichidzivirirwa pasi nemhando. Mashorerendisi woye! VaMnangagwa woye! Pasi nemhando.